ndiri pakati futi pekufamba ndakakwanisa kunzwa mutsipa wangu ushongoita zvezvo kuti ndoda kucheuka kudai ndobva warira fesi yangu ikatochinja ikauya kugotsi rikauya kufront uko handina kwandakatozokwanisa kufamba vanhu one kundiziva wemaraini ndokutomhanya kunoudza hana gogo wangu. Ndofunga zuva nezuva tinokupai nyaya dzinotyisa, nyaya dzinorwadza, dzinosuwisa pamwe chete nekuchemedza. Asi ndauya nayo pano inyaya inobaya moyo yekuti iwewe uri kwauri ikoko zvekutongoda kuti tibatanidze maoko tibatsirane naSisi Chenai Musona vatauya kuzoona kuno kunzvimbo yeEpworth. Vane dambudziko ravakasangana naro rekuti vane 8 years vasisaone. Pavakaenda kumadoctors kwakanzi aiwa ichi chivanhu chiri pamuri, regai nditaure naSisi Chenai ndinyatsonzwisisa kuti pavanditsanangurira pafoni tisatauya kuno kuti aiwa ndakarumwa nenyoka inonzi rovambira. Kuzobva ipapo ndipo pandakabva ndatadza kuona. Tinyatsonzwisisa ipapo kuti munhu karumwa nenyoka pagumbo ko kumaziso kunokanganisa here zvakare saiti yemunhu. Regai nditaure naSisi vangu ndinyatsonzwisisa kuti chii chakaitika musi uyu uye zvavangade kubatsirwa nazvo nemhuri yeZimbabwe zvakamira sei. Sisi Chenai makadii? Ndiri pangu makadiwa Sisi Elisa. Aiwa ndiri nani amene kwakadii kuno kuEpworth? kuEpworth kuri nani. Naika nayo kamvura yauya? Aiwa hatinayo. Mune chimunda iri manje muno? Tinongori munopa yadhi panapa. Parapusani matanga unochera makomba? Tikunyatsomirira kuti inyatsonaya. Aiwa yakutouya ndauya nayo mvura. Aiwa tinotenda. Ndichitobva pano inogona kubva yatosara ikazadza madhamu. Aiwa tingafara zvikuru. Naika aiwa tinotenda. Takanzwa machitsvaga Sisi Chenai mukati ndine dambudziko rakandiwira. Rakamira sei dambudziko rangu? Dambudziko rangu ndinoti rakatanga inini ndiri kuma6 years. Ndakatanga kurwadziwa nemusoro wekuti izvezvi sekutaura kwandiri kutoita nemi ukatonditanga ndinogona kusatozotaura nemi. Asi kupora kwaita musoro uyu kwaindinetsa nekundishungurudza. Waiti ndikasabuda ropa zvekuzadza makapu hawaipora. Zvadaro vabereki vangu vanga vachiriwo vapenyu vakafamba neni dambudziko remusoro rikamboti mirei. Ndobva ndatova zvekuma grade 7 ndopandakarumwa nenyoka gumbo rekuraitira. Ndichitofamba ndichibva pamba ndichienda kuvabereki vamai vangu. Chakandinetsa ndakabva nayo pandakarumwa ipapo yakarembera pagumbo kusvika ndisvike pana sekuru baba vamai vangu. Sekuru vachiti inyoka kai ndonguva yakaregedza ichibva yatanga kutisa. Zvatodaro gumbo rangu ndakaita nofunga 3 months apa ndatoregister kutonyora. Rakazvimba kudai ndisingakwanisi kana kufamba zvekuti kunyora kwandakatoita ndakanyora zvematsurundundu maticha aitouya pamba. Kusvikira ndapedza kunyora grade 7 ndichibva ndazorapwawo nevamwe sekuru vakangobvawo kuMozambique. Vakati ndarota mukunda akarumwa nenyoka. Saka ndati ndiuye kuzomuona kuti ichokwadi here. Vachitosvika zveshuwa vakandiona ndisiri kufamba. Hawana kuisa mushonga vakangondiruma nemazino zvekungodai izvezvi. Pagumbo? Ndobva patanga kutoburitsa urwa hweblack. Kudzamara gumbo riye ratoserera asi urwa uye vakanditi handisida kuti uende pasingauende mukabhaketi wakazadza ka 10 liters kabhaketi keugezera kekai. Ndokuserera kwakaita gumbo rangu. Ndobva ndatotanga kukwanisa kufamba zvikanzi zvana ndichida zvapera ndakuenda. Ndobva watoenda kunorasa urwa uye mumvura. Zvadaro ndakagara pakusvikirawo kupedza grade 7 yangu ndikaenda kusvika form 1 form 3 ndopakazoshaya mai nastepfather wanga vakundibhadharira chikoro. Zvadaro ndakasara ndichichengetwa nambuya mai vaamai nababa vaamai. Dzamara ndazoroorwawo ndikaita mwana wangu wekutanga. Ndandichitori right ipapo. Ndiri pakati futi pekufamba ndakakwanisa kunzwa mutsipa wangu ushongoita zvezvo kuti ndoda kucheuka kudai ndobva warira. Fesi yangu ikatochinja ikauya kugotsi rikauya kufront uko. Handina kwandakatozokwanisa kufamba. Vanhu one kundiziva wemaraini ndokutomhanya kunoudza hana gogo wangu. Ndokuya ndokunditora gogo wangu nasekuru.
ndobva ndaenda kunonzi kwa Mutoko ndokwa ndakasvika ndikabatsirwawo mazuva acho ngotsvuku yenge chiri kutotanga ndokwa ndakabatsirirwa dambudziko iroro rikapera rigore ripi zvikuma 2006 ndopa ndakaenda kwa Mutoko nasekuru wangu ndikabatsirwa mutsipa wangu ukaita right ndadzokera kumba zvadaro ndakazobva kumusha kwana mai vangu ndichienda kwa baba wangu kunova ndiko kumawandarweni kunonzi kurushinga muvhileji rekwa Chimhanda ndobva wasvika ndokutsanangurirwawo dambudziko riri kuitika paneni asi vanga vakutsanangurirwa vanga vatori ana ambuya baba vangu vekundibereka vanga vatoshaya ambuya vakati zvino ini tarisai nemakore andava takutokumbirawo kuti mutibatsirewo muchifambawo nehanzvadzi dzake kuti dambudziko ramuri kutsanangura ridini ripere mbuya vangu munhu anga asisachakwanise kufamba wanga wachembera zvadaro saka ndopakadzoka ana baba wamai vangu neni nehanzvadzi yangu yandinosiyira inini iri kushambo ndobva vambofamba neni kwese kwataingofamba taibata mukoma wababa wangu zvichinzi ndiye ari kuzvidini ari kuzvikonzeresa tabata kudaro zvipfuyo mari chaiyo yakasvikira kupera dambudziko harina kudini harina kupera ndatozouyawo kuno kuHarare ndatorwa nemunini wadhedhi wangu mumwe kwaba mukuru wawo musoja ndobva vachinditora chimbouya kumba ndobva ndauya kuno kuHarare ndakagara nawo nofunga 6 months ndopa ndakatanga ndichita sekunge munhu uya ari kuona mhute mumaziso zvokuti ndaiti ndichida kunyatsa kushinura kuti ndione kuti ndizviri zvandiri kuona bva ndaingokuona sekunge munhu ari pamhute ndobva ndatoti ini nebamunini hazvisi kupera izvi rekedzai ndimbotsvaga kwekuita sei kwekunobatsirwa nhandine shamwari yangu yaiva iri kuno kuepwedza anonzi Maslin ndobva atondifonera achiti uya kana zviri zvauri kunzwa kune muprofita ari kugara kudondoko timboenda bamunini vakati aiwa kuti uende ikoko hazvigone tisina kuenda kuchipatara ndobva vanditakura ini ndopa ndakaenda kuParirenyatwa kunonzi kukaguvi kuya ndakatoenda ndichiri kutoonawo zviri nani ndichisvika ikoko ndichingonzi padhiripi ndichitanga kudonhedzerwa mushonga kana ndaikuonai muri kure neniko ndakanga ndakukuonai muri padhuze pangu zvichitoenda zvichitodzima kudzamara ndakungonzwa kuti ndimi muri kutaura muri pasaidhi neni ndakagara 2 months chakachinja hapana ndikanzi bhukai dokta akabhukwa akauya akati mwana uyu ndikamupara anogona kusazoona zvachose chivanhu chiri kuitika pane mwana ndobva ati handisi kuda kuita udyire nemari yake ndanzwa tsitsi nesituation yaari ndobva ndatodzoserwa mari yangu yandakanga ndamubhuka zvikachinzi chibhadhara mari ye2 months dzawakagara uri muchipatara ndobva ndabhadhara ndokubuda kwandakaita ndichibuda handina kuda kuenda kumba ndakati inini ndakutoenda kwandakafonerwa neshamwari yangu ndobva ndauya kuno kuepwedzi ndopaakanditora ndobva taenda kumhiri uko kumatombo ndokwaiva namadzibaba wacho nguva yandakatakaenda ikoko apa pangu pahuro apa papaita chibundu sezvizvi handi pane mabrama nemazimombe yaya nezvimabundu apa yaya ndozvazvaita huro hwangu handichatokwanisi kutena kudai mutsipa handichatokwanisi kusimudza maziso angu ndaiti ndikakuvhurira yanga akatsvuka sesiketi yandakapfeka ndobva ndaendako ndakagara 3 days rechi4 mutsaki matatakarara makapinda nyoka yerova mbira ndikatoti kune vanhu muno mapinda nyoka nokuti taigara takawanda vakadzi varume vairarawo mawese wakadzi tairara medu ndepapo mamusingachatooni nasingachatooni asi machemero yayene manje ndinomaziva because kumusha kwedu kundokwadzakazara ndekupi musha kwenu kumawandarweni kurushinga ndobva ndatovaudza ndikati musafugure musoro nyoka yapinda muno meirova mbira yakatenderera vamwe vese yakauya kuisa musoro waine papiro yangu yandakatsamira yakapinda zvekuma past 12 manheru yakazobuda kuma3 dzekunze kwedzi ichibuda ipapo makuseni ndichimuka ndopa ndakamuka ndisisina chibundu pahuro apa ndakutokwanisa kutena kudai madzibaba vaye vakanga vatondichinja zita rangu randoshidzwa naro rekumba vandipa remweya rekumasowe ndakagara pasaidhi pemadziro pechimudhuri chatatakazembera ndobva vatonditi madzimai Sara muri kundiona here ndikati ndiri kukuonerai kure kure makapfeka gemenzi regwambe ropa remeluni rine murenda yakadai ndobva wanditi simukai ipapo ndoda kuti muende kuchitata uko hapana ari kuenda nemi ndoda kuti munotora gati rine mucheka wenhundurwa muye naro pano zvishuwa ndakasimuka ndobva ndasvika bva ndafugama ndokunamata ndobva ndatora gati rangu bva ndauya naro zvikachinzi zvandanga ndichida zvaita but pakuchidiwa wedzinza renyu
nditenderane nawo zvandanzi ndiite pamuri mubve panapa maakudini maakuona. Ndikati hazvina kuipa, ndokuchifonerawo hanzvadzi dzanguwo vakuru kwandiri nevadiki kwandiri, ndikati ndo zviri kupi, ndo zviri kuno kubva vanditi iwe wanti ndiwe uri kurwara chititumira mari isisi kuti tikwanise kuuya kuHarare ikoko. Ndikati hazvina kushata kana mati hamuna mari, ndichazongotsvagawo ane mutupo wakafanana newangu anokwanisawo kundimiririra kuti dambudziko rangu riite sei ripere. Ndobva ndagara ndichibva ndazofonera munin'ino wamama wangu ari kubhindura ndikati mama ndo zviri kunoko zvikanzi inini handisi hama yako ndiri mai ndakakutakura nani manzi asi pataura kunzi pari kudiwa wako weropa. Kana vachinge vasimudzawo kuti inini ndiuye kana ivo vaitawo simba rekuuya handirambe mwanangu ndinouya nokuti ndini mai wako vasara. Ndakagara nofunga kudzamara dzatokwana nofunga 6 manzi hapana akadini akauya madzibaba ekudzamara watozobvawo pachitsividzo pavanga vari vachienda. Pakarana nhasi handina kana help yandati ndadini ndawana, asi padambudziko randinaro nandichitochemawo kumhuri yeZimbabwe kuti dai yanga yakwanisa kundibatsira ndawanawo anondibatsira ndikwanise kushandira vana vangu. Ndine vana ini izvozvi mumwe wacho ndakasvika pakuendesa kuhome, ari kuhome mukuru wacho ari kuDombozha. Handina kana weugama anokwanisa kumira neni ndichitaurawo dambudziko rako hapana anongondihepa vanongodaira kuti tazvibva zvinongoperera mukudayira. Saka ndakasvika pakurwadziwa, ndikasvika pakutsvaga nhamba dzawo amapupu, ndikateerera chirongwa chinoitwa naTete Tudor musi weTuesday. Ndobva ndakatora nhamba bva ndatovatsanangurira, vakandibvunza zvakatanga sei, ndikavaudza. Vakanditi no chinyarara kuchema, ndichakutumira vanhu vachauya kuzotaura nani, kuzotaura newe, wati unogara kupi? Ndobva ndakavatsanangurira zviri kuitika pandiri nekwandinogara. Ndo dambudziko rangu zhinji kuti dai ndakwanisawo kuwana anondibatsira ndione ndikwanisawo kuzvishandira. Kungave kumvura ndikafunga kuti izvezvi hapana mvura, amai vamatoona ndinawawo, totobatana maoko toenda kunochera mvura kumakomo uko kunocherwa mvura kuChisipiti. Ndotsigawo bhaketi rangu wakatsigawo rawo wondibata ruoko kusvika pano, asi kusukawo aiwa ndosuka, kubika zvese ndoita kuwacha, even chero kutotsvairawo mumba ndinototsvaira zvese ndoita. Saka ndo nyaya huru yakaita kuti ndikutsvagei mungo muchindibatsirawo kuti ndokwanisa kuwana here vanondibatsira. Uye ukama hwangu hapana kana ane chido nekuda kundibatsira, asi dambudziko riri kukonzereswa nemukoma wababa vangu inini ariko kumusha uko. Ukavati ngatifambei vanotaura kuti imimi ndimi muri kurwara zvifambirei, tikafamba tikavabata kuvaudza kuti ndozvataudzwa chihandei tese havabvumi. Saka ndo pane nyaya yangu sisi Elisa kuti dai makwanisawo kundibatsira ndawana anondibatsirawo ndione ndikwanisawo kuzvishandira. Ndiri munhu aitoona. Ndakange ndatotorawo passport ndikwanisawo kushandira vana vangu, ndakasvika pakuirasa mudhemu nekurwadziwa kuti saka mandisirei ndichitora ndichiwesta mari nhasi mozondiita bofu, hapana anoda kumira neni. Ndo nyaya hombe yandakutsvagirai padambudziko randinaro. Mawazvarwa muri vangani? Takazvarwa tiri 7, 6 wakomana 1 musikana. Saka sofa kwasara 5 wakomana. Anosiyira inini wacho akafa nekupondwa 2018. Saka wakomana vasara i5 so. Saka hapana pavakomana hapana kana ari kuda zvakarubatirana nini? Hapatorina, ukatotaurawo vanogona kungokudaira zvenguva iyoyo, ukazofonawo mazoti kudii vakomana nenhau yedambudziko randinaro vanongotaura kuti hatina mari, hatina mari. Kana tichinge tazowana mari, asi ndikutoona kuti makore acho yawanda kubva 2017 kusvika izvezvi. Wachingondiudza dzingori nhoroondo, hapana kana ari kukwanisawo kumira neni. Saka mani 8 years mune dambudziko hongu. Ndanzwa muchitsanangura muchiti mune vana. Mune vana vangani? Ndine vana vangu 2. Makaita nababa mumwe chete vana? Zvakafamba sei? Mwana wangu wekutanga ndakatoroorwa ndikatobvisirwawo mari, vabereki vangu vakatogashira mari. Zvakazongonetsawo nemurume wangu ndezvekuti taita zvekurima donje tiri kumusha. Turushinga ikoko? Saka takarima donje ndobva takohwa. Takaita 7 mabhero. Chakanyanya kundirwadza ndechekuti amwene wangu ndo vakakwanisa kuenda kotengesa nemurume wangu. Ndokuya ndokunditengera kadhishi, ndiri munhu anga achiri akazvitakura. Kwakunditengera kadhishi kekusukira mapureti hanzi ndo kadhishi kekugezesera mwana.
netumatauro twekudhara tumatwetu twakabuda twatune madaxi twi kari 1 netuma napkin apa nansina kana chinhu chekuti ndinge ndichipfekedza mwana ndikasvika ndikaudzawo vabereki vangu vakati uya ndokuzotora kwandakaita naamai vangu ndichienda ndo vakatozotenga kubva pane preparation kusvikira mwana wangu akure nekunyoresa zvese ndokusiyana kwandakaita naye zvadaro pamarriage yechi2 baba akura sei mwana ane 18 years 18 okay first born ane 18 years ndio 2007 musi wa 6 October okay wechi2 wachona baba wake kumusha kwao ndekwa Mutare atina kumbotukana atina kumborambana vakangobuda nehembe dzavo mushure mekunge vanga vadanana neshamwari yangu yandaitamba nayo ndokubva vaenda vakatondisiya ichitori nhumbu ndobva vachizombodzoka mwana wangu ane 3 months ndobva vaenda zvachose havana kuzombodzoka kusvika nanhasi izvezvi mwana wangu ane 13 years ndakatozomuendesa kuhome mushure medambudziko rangu rekusaona iri nekuti muchipatara ndakange ndinaye ndikazobvunzawo ndikati hapana here kwandinokwanisawo kuwana help yekuti mwana wangu ange ari safe ndopandakazotsvagirwawo home yekuendesa mwana wangu kuEmerald Youth Children's Home iri kuMount Pleasant ndokwaari izvezvizvi ane 13 years ari kutoenda kuchikoro zvake grade 6 asi pandinotiwo ndikawanawo kamari kekombe apowo neapo ndoendawo ndichimuona ndira kunzwisa mama ndadzomutsanangura muchiti chakasitoti munetsane nyaya yamwene pavakakutengera kadhishi kadiki makambozodzokera here zvichida matambudzika nedambudziko iri kana zvichida kuti nekuti mwana ndewenyu mese pane pamunomboda kubatsira nawo kuti mubatsirane pamafizi panhau dzechikafu muri vaviri apa mwana wangu wekutanga zvangu handina dambudziko nehama dzake nokuti vakabva vatoti aiwa achiti pai tiendese mwana kuchikoro zveshe vakamutorawo kusvika mwana wangu asvika form 4 vainaye akatozouyawo kunoku kuzondionawo last year musi wa 26 April ndakatozodzokerawo naye muna August through baba wake vatoshaya nekupondwa ndichitodzokera nemwana ndichiti tinobatawo maoko ndichibva ndatosvika ndikati mai ndozvandatofonerwa nanatete tapiwa ndichindwa zvikanzi zvechokwadi takanonoka kusvika hedu takasvika munhu atovigwa nokuti bhazi rikasimuka na7 kumbare rinosvika na9 dzemanheru saka ndakasvikawo ikoko tikabata maoko ndikagara 1 week 3 days ndokuzomusiya ndichizodzokawo ndichiuyawo kuno kuHarare vachibva vazondifonera vachiti mwana wenyu aroorwa ndikati hazvina kushata as long zvake kana akagara zvakanaka kudzamara ndakutotaurawo naye pafoni achiti mama ndiri kwamutoko akupedzisira kuti ndakugara kudombo shawa nemurume wake wacho papa hana kana wiki atobva panapa atoyo kuzondiona handei padambudziko renyu sisichenai tazomutsanangura zviitiko zvinotyisa zvakaitika pamuri ndoda kunzwisisa panhau yenyoka ndiudzosai kumashure ndazomuchiti makarumwa nenyoka muchienda kunoona ana mbuya nasekuru asi nyoka yaina kukusiyai kusvika masvika kumba pambuya nasekuru vakati chii muchisvika mune nyoka sekuru wangu inini ndichisvika ndakangosvika ndichidonhera pamakumbo pavo ndichiti sekuru ndarumwa ndichitovaudza vachinditi chii nokuti vanga vasati vanitarisa kugumbo ndichiti tarisai kugumbo rangu vachitarisa kugumbo rangu vakatoona zvechiwa yakaramba yakaruma papi ipapa zvokuti mukatopatarisa panotoradza kuti pane tori netuma wangu saka pavakati kune mumwe munin'ina wangu mwana wemunin'ina wamamhangu iwe tora kambezo kangu titange kudimbura nyoka iyi tizokwanisa kubvisa kwayakadini kwayakaruma munin'ina wangu achipinda mumba achidzuka kudai so sekuru vachitarisa vakaona pasisina nyoka makatoiona ichienda ndakatoiona ichitoenda zvekuti sekuru vakatsvaga vakashaya kwese kwayakafamba nako kwese vanhu vachizoteedza kubva kuyadhi kwasekuru kwandanga ndiri ikoko yakatenderera yadhi yese nerodhi yandafamba nayo ndichibva kumba kusvikira kumba pandaigara naamai vangu inini nekumba kwasekuru vadiki munin'ina wasekuru wakabereka mama wangu vakaitevera mutsetse vachouya yakazogumira kuona mutsetse pamuti unonzi muuyu vachiti panapa hatichaone mutsetse wacho kwawaita sei kwawaenda nako zveshuwa vakatoteerawo vakatsvaga vakashaya kuti yaenda nekupi asi kwatinongofamba kwese munhu wandinongobata inini mukoma wababa wangu manzi makaendei
handizive maybe pamwe vari kutirwisira kuti mumba medu ndo mune umambo. Umurana mambo. Saka iko zvino ndiani mambo? Uri kumba menyu here kana kuti wakatozotorwa? Uri kutofanira kudzoka mumba medu imomo asi kuti tangosara tiri vana. Mumba mababa vangu inini vakaberekwa vari 16. Pa 16 ipapo hapasisina kana mupenyu. Tete vanga vari gotwe remumba mana baba vangu takatovaviga 2023. Ndopatakatobva kunhamo tichitonovaviga. Ndo vanga vasara vari 1. Saka vana vese tavasara ava vese havachatobvume nokuti vakutya zviri kuitika izvi. Kune mukoma ari kumusha uko akatombotumirwa mheni ikatadza kutorova pamba tiriwo kuti munhu anonamatawo. Saka vanhu vakutotya kuhutambira. Sofa huri kuna bamnini vari kunonzi kuchimhanda asi kuri kumusha kwedu ikoko. Vanga vainawo vakasana kutohubata wachona vakatofa futi nekurumwa nenyoka iyoyo vakagara pasi pemango. Nyoka yakaita seku joyi yakasemu yakakushanyira kumasowe kunokwera. Ruambira iyo. Vakatongoti nyoka iyo vakatogara nevanhu vari kuti hatisi kumboiona isi. Zvikanzi ndikutoiona iyo nyoka iyo pavada kutiza ndobva watorumwa pagumba apa. Vakarumwa masikati. Zosvika kuma 4 wanga watoshaya. Joyi yakakurumai futi mimi. Ndira kunzwisa kuti tozoti umambo kazhinji kacho kuti uzopiwa mwanasikana vanakomana vese vanogona kunge vanenge vasisipo. Ndikunzwa imemi kuti mune vana 5 vakomana mumhuri menyu. Tingati chiri kunyanyota kuti baba munini kana chiri kunyanyota kuti baba mukuru vade kunetsana nemi zvizhinji kana kuti vade kukuremadzai imi muri mwana musikana. Zvine chekuita neumambo here? Handisitori ndega ndakatodai. Kunotorina sisi vangu vamwe vakuru mwana wekwa mukuru. Izvezvi zvaana kana 3 days atobva kutobatsirwawo nevakamubatsira anga atochiswa kenza yemumazamu iye. Asi chakandinetsa kenza inoputikira kunze yawo haina kuputikira kunze. Katovake chitu wachidaro. Saka izvezvi vaiti vakakosora vaiburitsa urwa nemukanwa mune ropa. Saka ndakazotofona ndichibvunza kuti vasei. Zvikanzi izvezvi wana nekune kwavari kuita sei kwavari kubatsirwa. Mukoma anovasiyira sisi ivavo vandiri kutaurawo. Aitofamba aigara kuchikurubhuku. Aitori nemhuri yake. Munhu aitofamba sekufamba kwatinotoitawo uku. Akangotanga kungoti makumbo angu aya abva atotonhora kubva uku kusvika ukuku. Haachatofambi. Akanga apiwa macrash akadonetwawo ne7th day vakamutengera macrash. Akutofamba nemacrash akangoti ndiri kuona chamupupuri icho. Chamupupuri chienda kusvika ndobva chatomurova bva adonha pasi ndokutopesana mabhonzi emusana. Ndokutodoneterwawo mari neve7th day vaivanzwa tsitsi semunhu wawaigarawo zvakanaka naye. Pamba paaitogara ipapo muridzi wepo ari kuUK vaitochengeta. Ndobva atumira mari murungu wawe akati chimuwedzera iwo pane yamatsvaga iyoyo aende kunooparetwa. Vakaoparetwa zveshuwa mukoma tikatoti vasimba. Tikavaendesa kunonzi kurehab kuruwa uko. Tikanzi bhadharai $150 yekuti vaitwe maexercise. Kuti waonekwe kunzi wakukwanisa kusimuka vachimira here kusvikira vakufamba. Tikatoti mukoma vapora. Zveshuwa vangu vakutokwanisa kutofamba kutobva panapa kusvikawo padhoo rangu apa. Mukoma tizongonza kunzi vaita kenza pagumba pari kuti maiti vakagara kudai so vachidai mainzwa mabhonzo aya achirira kudai. Paburi riri rainzi raita kenza riye pakarira bhonzo mukaramba muchivadai paitouya bhonzo muchitori dhonza muchitoyaisa pasapa. Richitobuda. Ndokubva tafonerawo vanin'ina vavo vamwe vari kumusha nokuti iye ndiye anga asara mukomana mukuru mumba mababa mukuru imomo. Ndokutozouya kuHarare ndokuvatora ndokuenda kumusha. Ndofunga vakagara 2 days vari wapenyu rechi3 ndizongonzwa kunzi mukoma vaswera vachifona vachiti wada kutaura nani. Wada kutaura neweni naenda kumasowe foni yangu ndasiya pachaji. Ndichidzoka ndakaona missed call ndokubva ndazofona vandadairwa namukoma wadiki wachona wenumber 5 mumba mavo. Zvikanzi mukoma ari waswera vachifona vachiti wada kutaura newe. Ndikati vapei foni zvikanzi manje tine urombo hakusisina. Nguva yacho iyoyo ndo yandakabva ndatodonha ndikangoti kuvanhu ndakutonzwa musoro wangu. Ndakatengerwawo mapiritsi next door. Zvikanzi usanyanye kubatikana zvinhu zvinoita sei zvinoitika. Saka ndakamuka nchiti mangwana ndoda kuenda kunochema mukoma. Ndakatokundikana sisi Eliza kuenda hanchatokwanisi kutaura. Hanchatokwanisi kusimuka.
handichatosvinure sezvandiri kuita izvi. Musoro uchindirwadza, tsinga dzemusoro idzi dzakazvimba kudai so. Ndakabatsirwa nemwana wepamba pandaigarawo ipapo kusvikira ndava right. Vachifonderana nehama dzangu, ndo situation iri kupi? Iri kunoko. Mukadzi hanzvadzi yangu yandinosiyira achibva azouya akati zvino baba mishi vakatoenda. Saka inini ndini ndakuchisara nani? Natete. Zveshuwa ndakasara nawo. Pane zvese zvaidiwawo pandiri vane tsitsiwo vachindibatsira kusvikira ndaita chi? Ndaita right. Saka ndonyaya yatiri kunyanya kurwisirwa isisu. Havasi kutobatarisa kuti musikana here kana kuti mukomana here. Wandinotosiyira ini naita zveproject yemagetsi. Asina kana paakaremara atori right. Akutobva kuchigadheni chake cheproject ichocho akarohwa nemagetsi sisendisa akaita ruoko iri kudai. Mazviguno zvake izvi zveapa izvi zviri apa zvekuti dai anga aripo maitomuona aripo pano ari kushamba ndokwaari. Akaita 6 months ari mubindu raGeneral Hospital asingakwanisi kana kutaura. Kusvikira azofambirwa nevekumarange ndovakatozoita kuti atozoitawo zvinenge zviri nani zvokuti shuwiro yavo ivo vari kukodzeresa zvese matambudziko edai vaida kutoti afire ipapo. Zvadaro vakakundikana kune hanzvadzi yandinosiyira inini. Ndobva vazotumira matsotsi kupurazi kwaishanda hanzvadzi yangu inondisiyira inini, ndokubva arohwa nematsotsi. Ndokuchekwa dumbi iri kuvhurwa ganda kudai. Ndokuchibviswa matumbu aya, ndokutorwa moyo, ndokubviswa aka kapisi kekagunwa aka. Ndokuchekwa mumakudumu kuti semunhu yachekwa negrinder, ndokutorwa tsoka idzi, akatorwa tsoka kagunwa aka nemoyo, ndokubva vaenda nazvo. Nanhasi so zvinhu zvinongotishungurudza kuti mhosva yacho yatakapara imhosva rudzi isingataurwe kana vachida kuripa akatoita sei. Chero yakanzi yakaparwa nana baba vedu isusu tisingazvizive, ngatigarei pasi titaurirane toita sei, tobhadhara mhosva yachona tatopera chete. Saka kuti pavanhu vese, pavana vese apa vese vari kubatwa 1 by 1 by 1. Hapana mwana anoti ndaenda uko ndikatadza kuwabata. Tinozoti mune dzimwe hama besides baba mukuru. Baba mukuru ndiri. Pane iripo makambogara pasi nedzimwe mhuri pasina baba mukuru. Mhuri dzatinototi isisu dzatakagara nadzo pasi. Vazhinji vachona wakatozongozviziva chete kuti tagara naningi uyu. Zvatodhakwa. Watanga tagara naye pasi uye kuti titaure naye kuti ndo dambudziko ratiri kuwana ngatichiisai musoro pamwe chete. Munogona kutobva muchitaura naye kudai somangwana mutonzwa kuti hakusisina. Saka vamwe havachatobvumi nekutotya kuti tinopera. Havachatobvuma vakungoti anenge angowanawo mubatsiri tinotangira papi? Ipapo. Tinotangira ipapo. Tozoti zvinorwadza kuti wakakura uchiona wozongomuka nhasi wakubatsirwa zvinhu zvese, wakubatwa kuti uende kumvura, wakubatwa kuti uite chino. Panguva idzodzo imi makanzwa sei? Hamuchaona zvachose ende mukutoziva kuri matambudziko enyu. Panguva iyoyo ndiri munhu akabatikana zvakanyanya. Zvekuti ndaiti ndikambozama kuda kuti ndibude mumba kudai ndangoerekana ndadhumira. Ndotogara pasi ndochitanga kuchema kuti asi Mwari chimbori chii chiri kunyatsa kuitika mukati meupenyu hwangu. Handina munhu wandakatadzira ine, handina kana gwenzi kana kuti vabereki vangu ndine zuva rimwe chete randakafambawo ndichivabata kuti ndo vakadai. Handina. Vanhu vaitovawo nechishuwiro neupenyu hwani neupenyu hwangu sezvo ndirini mwana musikana wavo chete mumwe chete. Vaitovawo neushuwiro yeupenyu hwangu. Zvinhu zvakandibata zvakanyanya zvokuti kana bhodhi yamuri kuona haistori bhodhi yangu yandakakura ndinayo. Pandaitonyatso kutozvifambira ndichiona ndichitozviitira zvinhu zvangu. Inhau yokuti ndikairangarira zvakanyanya kazhinji chero ndiri ndega ndogona kutongobatikana kusvika pakueredza misodzi nekutochema kuti ndichasvika rini ndisingaoni ini ndiri munhu aiona ndichitokwanisawo kuzvishandira ini nemhuri yangu. Saka zvinhu zvinondibata zvakanyanya mumwoyo mangu. Saka panguva yamakanga muchiri kuona maishanda mabasa? Ndiri munhu wekuti ndaimboita zvemabhero pachaji ofisi paipai. Ndopandaita zvemabhero. Ndopandainyanya kutotengesera, chitengesera ofisa inchaji wepaHarare Central Police paya. Ndo basa randainyanya kushanda.
Saka kuno mukurarama sei? Panapa mukuita sei? Mukuroja mukuita sei? Handiloji. Ndakatanga ndichitogarawo ndega ndiri kuzasi uko ndichibatsirwawo nehama neshamwari tiri mukugarisanawo zvakanaka. Kudzamara ndachizowanawo munhu ati ndangokufarirawo zvangu nezvauri, handinei nazvo kuti haudini hauoni. Kana uchiwirirana nazvo zvekuti unge uchigara neni, asi inini ndakuda hangu zvakadini zvakadaro. Munhu murume here anokadzi? Murume. Ndazopesa ipapo sister muda kundivhara ndandichasvika ipapo. Mama totanga kundivhara. Ndandisiri kutokuvhara ina ndichasvika kuti murume. Ndopandakati inini chinonetsa ndechekuti vazhinji vanogona kuzoteka maadvantage ekuti nekuti handidini handioni zvikanzi no. Ndikati hapana chakashata. Ndopandakaudzawo shamwari yangu yainditengera chikafu, yaiziva kuti ndadyei. Zvikanzi munhu wacho ndinoda kumuona. Zvishuwa vakauya kumboko andinaye anonzi Tanatswa shamwari yangu yacho. Ndobva watosvika ariko. Ndobva ndatomuudza ndikati ndiye munhu wanandichita sei? Mwananga ndichitaura zvikanzi bankuru inini mangwana handidi zvinozonetsa nekuti hande muri kuona situation ina sisi wangu nokuti anonditi sisi through mukutamba. Ina sisi wangu ndo yandinonyanya kukoshesa. Ndosaka muchiona nguva zhinji dzangu ndisingabve padhuze nani? Padhuze nawo zvikanzi hazvina kushata zvese sirei kwandiri. Ndobva watotiti saka munotakura rini zvinhu zvenyu kuti muchiuya kuomba inini handiloje tiri pamba pevabereki vedu. Ndikati imi ndimi munondiudza kuti ndotakura zvinhu zvangu rini. Ndobva vatotaura. Ndakauya panapa muna musi wa13 May. Gore rinori. Ndopandakatangawo kutogara nawo kusvikirawo izvizvi. Ingave mvura kana murimo mugodhi vanotaura kuti kwete usachera. Unowira pai? Unowirawo mumugodhi. Zvandisingakwanisiwo kuita vanoita. Zvandinokwanisawo kuita inini handinoita. Kungave kuvacha kana pana pachiona kuti kumugodhi hakuna mvura, tinotoenda tese kurwiziwo tosvikawo ndichererawo mvura vachitondibatsira kuwacha. Totopedza todzoka touya pamba pedu. Dzimweni dzenguva kana ndisinganzwiwo zvakanaka mapureti kubika zvese vanotoita, kutsvaira mumba, kuchera mvura zvese vanotoita, hapana chavasingaiti. Ndova ndiri kutogara nawo izvezvi. Magara imi zvakanaka? Ndizvozvo zvekuvavarira. Nekuti semunhu anomwawo doro. Akanwawo doro dzimweni dzenguvawo nekuteererawo makuhwa evanhuwo vanomboya tombovhiringidzana ndiri munhu wekuti ndotombosvika futi pakubatikana kuti sei zvichidaro. Ndotombosvika pfungwa dzekutofunga kuti zviri nani hangu nditsvage hangu ndizvigarire ndega kusvikira ndawana achandibatsira kuti ndinge ndichizoona ndikwanise kuzvishandira. Ndo upenyu hwandiri kurarama pano siselisa. Handizive manje kana mine zvamungade kuti mhuri yeZimbabwe ikubatsirei nazvo nazvo muchitenyu panapa makagara nababa vanhu vamurume wenyu pari zvino. Asi magara acho ndewaye kuti munhu akambomwawo 1-2 kunetsana kurimo mudzimba. Ndoda kunzwisa bhuka muri mimi kuti chamungade kubatsirwa nacho nemhuri yeZimbabwe matambudziko ese amukusangana nawo tisingatarisei mimi chete shida nevana vababa venyu kana dzimwe hama ndanzwa matambudziko zvakare avari kusanganawo nawo. Zvamungade mimi kubatsirwa nazvo chii? Inini chekutanga chindiri kuda kunyanya kukumbira kumhuri yeZimbabwe kuti vange vachindibatsira. Ini nehama dzangu dzemurudzi randakaberekwa. Inhau yekuti ndinge ndichiona dambudziko riri kuitikawo mumhuri medu ripere. Tikwanisewo kunge tiri vanhu vanogara zvakanaka. Uyezve tibatanewo. Nekuti mhepo iyoyi kana ichirimo hatikwanise kutotaurana tichinzwanana tichiisa musoro pamwe chete. Semagariro ataitawo kudhara zvisati zvatanga kuitika izvi tiri vanhu vaitowirirana tichinzwanana mukugara nemukubatsirana. Asi pakazongotangawo kupindira Satani. Ndopakatanga kutoita uyu ari kuita mazvake uyu ari kuitawo mazvake zvake. Saka mhuri yeZimbabwe ngaindibatsire ndinge ndichitangawo kuona. Ndione ndigarewo zvakanaka ndikwanise kushandira vana vangu uye vandibatsirewo kuti ndinge ndichiwanawo kugara pari safe pasina pekuti ndinoshungurudzika kana kuti ndoita stress nekuti ndichadzamara kuzofunga pfungwa dzekuti hazvina kungosiyana nekuti ndingozvipfuudza. Saka zvinhu izvozvo ndo zvandisiri kuda kuti zviitike mukati meupenyu hwangu nekuti vana vangu vachiri vadiki. Ndiwanewo kubatsirwa
chero kunganzi kuchiwano kwandawana anokwanisa kuti anondibatsira ndione handirambi ndinoda nokuti dambudziko iri randiremera ndiri ndega. Ndo chekutanga chikumbiro changu chanditori nacho kunyanya pakati pemoyo wangu. Zvakawanda zvinozouya hazvo asi chiri pakati pemoyo wangu ndichekuda kuona. Mungangondiona ndikasvinira kudai zvokuti mukatotarisa kudai maso mangu munotonyatsa kuzviona kuti pane zvirimo. Saka anobaya anoita simasi. Ane nguva dzekuti akatanga kutondirwadza ipapapo. Anoita sekunge mune mavhu kudai. Tange munhu uya aendwa nemavhu mumaziso. Nguva iyoyo ndinogona kusatogona kusvinura. Pandinoda kusvinura kudai kuti ndimanikidzire kusvinura. Kana ndikasatoisa fodya yebute iyei ndinogona kutodhonza nguva ndisingatogoni kusvinura. Asi ndikazoisawo fodya yebute iyei ndotokwanisa kumuka mangwana ndichitosvinura asi anenge akatsvuka sesiketi. Maso acho. Maziso acho. Aiwa, pari kunzwika sisi Chenai. Ndofunga kana kune vanokwanisa kukubatsirai vachaita saizvozvo kuona kuti maso acho kusaona kwaMwari here kana kuti kusaona kushereketero toona kuti tokubatsirai sei. Chokwadi. Aiwa, tinotenda sisi Chenai maita basi. Tinotenda nerudo rwenyu rwamaita rwekuuyawo kuzosangana neni. Aiwa, tinotenda. Mazvinzwira muri eZimbabwe ndina sisi Chenai vandakagara navo pano vari kutsanangura nyaya inorwadza, nyaya inosuwisa, zviitiko zvakaitika mukati meupenyu hwavo. Ndofunga manzwa upenyu mutoro kubva vari mwana mudiki 6 years kusvika nhasi uno vanongogara vari panguva yekuchema, nguva yekurwadziwa, nguva yekutambudzika. Ndofunga manzwa vane dambudziko remaziso havachaona rane 8 years vaine dambudziko iroro, asi ivo sekutaura kwavari kuita vari kuti aiwa izvi hazvinei nekusaona kwemadoctors, asi kana even madoctors vanachiremba kuparira nyato vakatoti aiwa ichi ndo chinonzi chivanhu. Tingapikise here madoctors? Tinoziva kuti ivo vanomboedzawo nepavanogona kuti vaone kuti pane zvese kana kuti pane vanhu vose vatinobatsira iri dambudziko iri rakanakira kuti riende kuchivanhu. Manzwa chiri kuita kuti zvinhu zvese izvi zvikonzerese inhau ine chekuita neumambo. Ndofunga vazhinji kana kuti vakuru vanogara vachitsanangura kuti umambo une ropa mukati, asi tisingade kudoma hedu mazita kana kunanga kuti iwe ndiwe une chekuita pamusoro pedambudziko revana kana pamusoro pedambudziko rekusangana nasisi Chenai. Zvakanaka kuti kana kuine ana sekuru nana mbuya vanoona neziso rematare ratisingaone isu, vana papa, mapostori vanoona zvatisingaone isu, vabate sisi Chenai direct panhamba dzavo dziri kubuda paskrini apo, toona kuti tobatsirana navo sei, tonzwisisa kuti matambudziko ese aya nekudoma kwavaita kuti zviri kubva kuna nhingi ndizvo here kana kuti pavari kufambawo hapazoshaike tsanangudzo. Kana paine vanokwanisa kubatsirana nasisi Chenai vabatei panhamba dzavo. Mukasavabata batai nhamba dzamukoma Robert dziri kubuda paskrini apo, tobatsirana navo toona kuti ramangwana ravo rive rakajeka, vakwanisewo kushandira vana vavo vaviri. Zvinorwadza sei saamai wabara vana vako wozopedzesera wavaendesa kuchildren's home kuti vanochengetwa ikoko nekuda kwematambudziko aunenge wasangana nawo, asi tikavabatsira vakaona vanokwanisa kushandira mhuri yavo vakawana ramangwana ravo rakajeka. Zita ndinonzi Elizabeth Mabiochiti Jesarai.